Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvando zvechokwadi. Zvese zvichatarinde zvechokwadi. Ndikanyimba cheswa nemoto. Ndikanyimba. Ndikanyimba chero swa nemoto. Ndikanyimba ndichabatwa nemoto. Mwari ndibatsira wangu. Pamusoro iyi mambo. Yes. Ndauyawo nenyaya yemunda. Ndakamirira baba wandituma wasikuzwa zvakanaka. Nyaya iyi munda wakanga wakapiwa sekuru. Sekuru wedu wakauya wachishanda. Wakauya wachishanda kuOnde Valley kare pa1940s paigadzirwa mugwagwa wekuenda kuOnde Valley. Wabva ipapo wakazonoshanda muEastern Highlands wari supervisor. Washanda wari kuEastern Highlands pakaitwa wachida kuita demo plot yewanga wari mudhumeni zvakare. Saka wakapiwa nzvimbo yekuti waite demo plot through Eastern Highlands. Wapedza kuita demo plot makore anga kuma 1960s, 1950s, 1960s. Wakapiwa munda iwoyo neEastern Highlands. Wapiwa munda wakazopiwa naSabhuku kuti washandise munda iwoyo. Sabhuku akavapa wakazonga vasipo wakashandisa munda iwoyo kubva makore iwayo kusvika 1992 somewhere there. Ndo pakazotorwa munda zvakare. Saka munda iwoyo watorwa 1992 nyaya yakamhangarwa kwaIshe Samanga. Ishe Samanga wakauya wakatonga mhosva pamunda ipapo. Wakati Sabhuku waripe mombe kwaIshe Samanga wachidzorera munda iwoyo kuna Mwaita. Takamirira kuti zvidaro munda wakanga wapiwa baba munini kuti wawake ipapo. Paine zvidhina zvanga zviripo nefenzi yanga iripo. Saka takamirira kuti Sabhuku wauye wachitaura kuti nzvimbo yadzoka ndopatakaona paiswa fenzi. Tobva tabvunza kuti zvafamba sei, ndopatakaudzwa kuti Agnes Tabvuma ndiye akafenza ipapo. Saka zvakatinetsa kuti Sabhuku wakanzi wadzosere, Ishe wakati wadzosere, asi wakauya wakaenderera kumberi nechisimba wachiisa fenzi ipapo. Ndosaka takauya kwamambo kuti atichaziva kuti zvakufamba sei, kuti Sabhuku wakadzi wadzosere, Ishe wakati dzoserai. Tiri mubishi rekuti tiri kuona wadzosera, tiri kuona uri kuenderera kumberi. Ndozvatisvitsa kudare kuno. Okay, imimi ndimani? Linus Mwaita. Linus Mwaita. Munda ndewani? Munda ndewa Israel Mwaita, ndi baba ndo wandituma. Ndi baba wakutuma ine? Awasunzwa zvakanaka. Awasunzwa zvakanaka. No, it's okay. Ari kutora munda ndiani? Wana Tabvuma wakaisa waya. Wana Tabvuma. Tabvuma wacho ndiani? Akamira Tabvuma. Vanzi ndi Ndini ndamangairwa, handina kuziva kuti ndo zvazviri. Uyu mwana baba wacho ndiye tanga tiri kuda. Uyu mwana uyu munda hatina kuwatorera ba. Hatina kukati munda ndewe waSabhuku. Baba wacho wakashaya akakumbira munda pana Sabhuku ari mudhumeni. Ndiri panzira zvikazi ndiri kudawo pekuti ndi wanhu tionesane kofi yangu Sabhuku. Handisi kuda kutora kuti tionesane pamunda panzira wanhu waone zviri paground. Zveshuwa Sabhuku baba wangu 1973 baba wangu akazoshaya 3 January 81. Tatiripo wana wacho. Ndina sisi wari pano vanotogara padhuze nemunda iwoyo. Asi zviri kutishamisa kuti wana wakumhangara iwo wakapiwa naSabhuku kuti wadi waite project yawo yekofi panzira ipapo ta. Pane pamakutondirasa. Pane pamakutondirasa ivo. Mati wakapiwa kuti waite project yawo yekofi. Wakapiwa nani? Wakakumbira kuna Sabhuku. Meaning kuti kana wakakumbira, is it permanent or temporary? Temporary. Temporary. Yes. Izvo wakapiwa temporary. Muridzi wepo permanent ndiani?
muridziwepo. Ehe, pakapiwa naSabhuku ndiani muridziwe ipapo? Muridziwe ipapo anga ari baba. Mundozwa ndo panobva patanga kuya complication yacho ipapo. Muri kutaura nezvenyaya yaSabhuku. How then does Sabhuku come in pa private property? Sabhuku anopinda chete pa vacant land isina pasina munhu, ndiyo yari responsible nayo. Land pane munhu panozi ndepanhingi, Sabhuku apindi ipapo. Kana project yaibuya, kana hakuna chanoita is land muridzi chinopiwa panoda consent yemuridzi wenzvimbo iyoyo, not Sabhuku. Sabhuku ane authority only over vacant land. Land isina munhu, munoziva mbuya, land isina munhu ba ndiyo Sabhuku ndiyo anotonga. kuti maningi. Asi land yemunhu inozi ndepanhingi apa ndepanhingi apa, nhingi ndiye anotonga ipapo. Because you cannot come here muine argument yekuti muri kurwira chinhu chisina munhu. Because kutaura kwamuri kuita imimi kwekuti Sabhuku ndiye akapa wa temporary. Anditi it means kuti hapana munhu. Because kana Sabhuku aine authority yekupa awa temporary kuti aite project. Mati munda wa Sabhuku. Munda wa Sabhuku. Munda wa Sabhuku. Baba edu anga ari Sabhuku. Sabhuku uripi baba wacho? Wakafa. Imi makarorwa eri? Takarorwa. Makarorwa? Muri munogarepi? Ndinogara kumba makakarorwa. Akasara ari kufa kwaita Sabhuku, kafa kwemujoni kamba haivharwi. Akasara ari Sabhuku ndiani? Kwatabvuma iko. Panga paina Daniel wakafa futi. Saka izvozvi panani? Pana Samson. Samson? Uri pana. Samson unoziva anything about that? Saka iwe Samson kana uri wemurume mumusha, unoenda kotorewa madress anomira sei uripo. Ndiwe baba yemusha kayo. Saka wana tete wari kuya papi iwe baba yemusha uripo. Ndo rudonga. Wakarorwa wane muchaya wawa. Akasiyirwa misha nzvimbo yekutsungo. Ndiwe kayo. Saka sei wana tete wari kuya kokutaurira zvekuita iwo. Iwe uripo. Iwe uriwe ndiwe Sabhuku iwo. Ndati wana tete wari kubva kwakarorwa kuya kotonga bhuku sei? Iwe wakasiyirwa bhuku redzinza uripo. Uri uhlei kutaura nyaya iyi? What are you afraid of? Uri uhlei panyaya iyi? Sei uri kuhwanda kuseri? Saka sei usiri kumira? Handiwe Sabhuku tabvuma here? Saka wakadzi avo vari kutaura sei wakamirira tabvuma family yo uripo? Wakadzi avo vanhu vari mumusha. Saka ini ndio vari kuona nezvepapamusha pacho ipapo. Kuona nezvepamusha hazvina basa. Mwana musikana akarorwa akaenda akadzoka zvireve kuti ndiye akutonga musha. Hatongi. Anokwira muchikuwa kwatabvuma ndiani? Ndati ari kukwira muchikuwa kwatabvuma ndiani? Wakadzi vanokwira muchikuwa. Aiwa izwa. Saka mukoma wacho uripi? Ari panapa. Saka iwo sei wakaita Sabhuku mukomari? Mukoma anogara kure nini pamusha. Saka ndiwo unokwira zvemuchikuwa. Ndio. Saka uri kubvume. Saka sei tete asikakwiri muchikuwa? Pindirai Sabhuku. Sei tete uyu asikakwiri muchikuwa uyu? Amudozi? It means you are ndiwe babasho. Anditi iwe uri kuhlei, pane chauri kuhlapa nana tete. Uri kuhlei, pane something chauri kuhlapa. Hapana chiuchisa. Saka chii? Saka chii Sabhuku? Ndio ari kugara ipapo papachi ipapo. Aizvazvi. Saka iwe ndiri kuti kugara hakuna basa neownership. Ani warunzwa here? Kugara neownership zvinhu zvakasiyana zviri. Iwe chigaro chawinacho iwewo ndechedzinza. Ndio uri kuchengetedza chinhu chedzinza. Zvandiri panapa kudai handikuona. Ndiri mambo handiti. Asi handi changu pachigaro ichi. Waridzi wechigaro wauri kuona wakagara ndio waridzi wechigaro ichi. Ndoti chinini? Ini ndingori spokesperson wawo chete. Ndakamirira izvo zvido zvawo. Because chikabva pandiri chikuenda pane umwe muchinda. Chikabva pane umwe chikuenda pane umwe muchinda. Chikabva pane umwe chikuenda pane umwe muchinda. So it's not my personal thing. Zvofana neusabhuku. Ndosaka winzi kuti ite sabhuku apa panobvunzwa kuti family tea yakamira sei, vanogara usabhuku ndiani nani nani. Meaning kuti hachisi chemunhu wani. Chinodiri? Chinhu chedzinza. Saka ndosaka ndoti kana iwewe uri sabhuku iwewe unokwira muchikuwa. Asi you are not prepared
to stand for the family. Why? Why is that? Wanateta kuti munda ngewa baba wedu. Because awana tete waruti munda ndewani? Ndewa baba wedu. Ndizvo? Iwewe wakuhya kupindira munyaya yana tete waruti chironge chedu. Pana mwaita. Ende chiripo anorakidza ndiani because anofanira nga kutaura zvokutaura neuyu kuti munda takapiwa temporary kana permanent ndisabhuku. Anditi paakapiwa kuti wari mese pese temporary anga aripo ndiani mese. Ndati anga aripo anditi izwai pana mukoma mwari panapa. Izwai warume. Mukadzi haumiriri murume wako kuita mufakazi panyaya yemurume wako. Ende murume hauiti mufakazi panyaya yemukadzi wako. Ende mwana hauiti mufakazi panyaya yababa wako. Mwana hauiti mufakazi panyaya yani yamai wako. There is no way baba wenyu achiita such a decision yakakura kudaro yekupa munhu land. Woenda kotora mwana musikana waruziva kuti mwana musikana anokwanisa kumuka nhasi aroorwa bhikita. Womupa secret yemhuri. Ndiri kuda mudare. Sabhuku yanga ine dare. Paruda mudare kana mubanze. Yes. Wadare wacho. Wakandofawo ngoti wanga wari wako. Saka imimi ndiri Masara Mega. Ndini ndakutoda. No. Ndini mukuru. Kuwa mukuru hazvirevi anything. Hazvirevi kuti muri correct ba. Kuwa mukuru hakusi correct. Mukati ndini mukuru ka. Musaite izvo munoshaisha misha. Ndosaka mwana arudedera. Aiwa, handishevumeni. Aiwa. Urudedere ndosaka izvo zvekuti munomira pamberi pedare rakakura kudai. Muchiti ndini mukuru. Mukuru wani. Kana kumbunza kuti kamboka. Fenzi yakaiswa rini? Fenzi yakaiswa rini? Zia mazita yenyu ndiani tete na tete ania? Inini Viola. Subject demo. Tete Viola. 2019. Umwacho tete ania. Saka munda wakapowa rini project? Agnes. Kuma 60s 70s. Saka fenzi ndawo yakazoiswa 2019. Pakati pesa apa. Imitete. Fenzi kwazi makaisa 2019 hatiti. 5 years later, hatiti 2018 all right. Handiti. Project yakapowa nzvimbo rini ndisabhuku yekuenda kare. Ngatipe estimate zvai hondo yanga iripo before hondo ere kana kuti after hondo. Kofi yakaitwa before hondo. Before hondo. Pauzoisa waya so 2018. Pane majenere pakapinda masabhuku mairi matatu kapa. Pozouyiwa mukomana. Ko Viola Masiyandi mandiani? Ndini. Ndiani? Ndini. Ndimi mimi. Agnes ndo. Imimi Agnes na Viola mukuirana here. Ndati mimi Agnes na Viola mukuirana here. Mukuirana? Abo mukuirana pekuti chi? Aiwa, chiuirana. Mukuirana, ndati mukuirana kusvika papi? Muningina wangu. Aiwa zve. Kuwa muningina akure kuirana ba. Munokwanisa kutoroyana muri tribo. Ndati panyaya yerendi muri kuirana here. Agnes, muri kuirana here. Muri kuirana lendi ndeani? Sabhuku. Aiwa, sabhuku akazosha. Sabhuku hana zita. Sabhuku rapo. Sabhuku rapo. Ndati lendi ndeani? Ngedi isiso mukati mimi lendi ndiye sabhuku. It means sabhuku anenge aripo nguva iyoyo ndiye muridzi welendi. Kufa kwaita ye baba. Pakaiswa mwana ngozi Allen. Tabvuma. Yes. Allen tabvuma. Allen? Allen tabvuma. Saka which means kuti muridzi welendi handimi bandi Allen. Mwana wedu zvicha. Ndosaka ndikutaura. Saka muridzi welendi handimi.
Ndi Allen. Akaisa waya ndiani? Waya. Wakatumira mwana. Taurai munhu akaisa waya. Munhu akaisa waya ndiani? Ndiye Allen wakatenga waya yacho. Allen akatenga. Alright. Saka mimi mambumirire hapo. Allen ndiye aifana kutoyi. Murude hii baba. Allen wacho mpe. Allen ndiye aifanwa kuwapwa. Mpenyo. Kwete imini. Uripi Allen wacho? Hapo. Na uripi? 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 New Zealand. New Zealand. Saka Tondera yuri. Tondera yuri. Tondera isimuka. Andisingangaba. Asinei kuziva hai. Yes, Tondrai. Yes, Tondrai ndo watumwa ndi Allen iwe. Kutumire Allen. Okay, hazi kutaura kuti kudii. Hapana zvandatumwa hangu asi ndikuziva kuti land yanga iri yaAllen and panga ari kuti ndifense pakafensewa land back in 2019. Okay. Iyi land Allen akapiwa ndiani? Nini mukukura kwandakaita nekunzwa kuna natete yakabva kuna sekuru nambuya ndomapiro akaita land. Saka land haisi yanatete ba. Land yakapiwa Allen. Ndizvo. Wanatete ndizvo here? Land yakapiwa Allen. Ko Samson maita ndiani? Samson maita? Ayo wazitavuma. Samson alimura Israel kwa Israel. Ndiani? Baba huyu. Ndi baba huyu. Ndabo chi? Ndi baba wako iwe. Anogara utamba village ndiani? Israel wacho. Ndizre. Ndio wakanga wakapiwa. Stand hiyo na. Data anogara utamba village ndiani? Ndi Israel. Ndizre. Iyi land in question iri kupi? Iri Mtamba village. Iri Mtamba village. Yes. Samson tavuma ndiani? Ndini. Ndiwe Sabuku. Ndiwe Sabuku. Ndizvo. Nanatete muri kuirana here? Zvamutaura. Ndati zvamuri kutaura muri kuirana here? Pane zvitoro tokuirana. Ko tsamba yawakanyora uchiti iwe land ndiya zani? Ndiya Israel. Ndiwe wakanyora katsamba iyi? Saka uruti uruirana natete sei? Iwe wakanyora tsamba kuseri wakati tsamba ndiya Israel. Mimi ndijekese ipapo. Baka maita kwandiri ndachita kuti ada kugasa land yake pot aite business papo ka. Land iripo iri opposite ne iritswa iyi. Dzakabatana lessons iri apa iri apa. Saka iri opposite ne yaka ne iri apa yacho ndiye ita land yacho iyi. Iya yanga anautwa nezvaibe. Saka land ya uyu ya Samson. Nge iri ku clinic. Iri opposite gas clinic. Izwa Sabuku ndi kovudza Sabuku. Iyo kuti zvese asi Sabuku rutaura kuti land iripo yako iwewe ndiye iri opposite gas clinic. Not land yauri claim. Land yetiri kutaura nezvayo. Hausi kuzwa pandutaura. Ndati land iwo according kuna Sabuku. Newaridzi wenzvimbo. Waruti land yako iwewe ndiyo iri opposite gas clinic. Not iyo uri kutaura imwe yacho iri kumhiri. Iyo uri kuti side both sides guy. Asi iyo uri haisi both sides. Iyo uri ku one side imwe iri the other side. Iri the other side handi yako. Iri the other side. Mambo. Kubva ndichikura ndofunga ndine 48 years. 48 padoko stereka. Mira 48 years wakazotanga kuziva duze 125 years. Asi kukura kwedu kwese. Land yakangogara yakapiwa sekuru yanga ingori land yekwamwaita tichiri maipapo ndopata ingosenza tiri ipapo. Iyi land kai kudhara ka land yakawanda yaihonde vhari kuna nagatsi nekuna nani nekuna nakweso. Land yaipiwa nenyaya dzemuchato.
pane imwe land yemuchato ye iyenyu yanga iri yemuchato iri kana kuti yanga iri chii ipapa ndizosizwa kumashure because kana iri yemuchato ka inofanira kunga ine madocuments kwaDC anoratidza kuti ndeyani land ende maindiuka nyaya yetutaura nayo yezveland pane payakaenda kodisruptwa futi pakauya nyaya dzemakipi vanhu pavakapinda mumakipi imi makanga muripi mamuri mukipi mukipi mama muri ndiwo munzvimbo menyu here kipi yakatenderedza chii musha wani tikuti musha wedu wanga uri mukipi wanga uri mukipi right ndosaka ndikuti pamakaitwa mukipi pamakapinzwa mukiki makaitwa here any movement pane here chamakachinja apo hapana but une here documentation yekutaura kuti munhu wauri kutaura wekuseri wauri kutaura uri kumhiri makaupiwa rini nemakapiwa nani ndingatoita kuti nditaure nababa titsvage information iyo because ka izwa nyaya iri kunesa ndeyekuti chika munhu wauri kutaura naye nezvake ndisabhuku andizvo anopa land munzvimbo ndisabhuku saka kana sabhuku ari kutaura kuti apa handi pako kwako ndeuku iwo woti kwete saka ipapo pacho unonge wakambopiwa nani asiri sabhuku nzvimbo iyi maziviro andinoita kare kacho pawakapiwa uchiita demo plot wakapiwa nasabhuku izwa wakaita chii demo amira it was a demo plot so kana inge iri demo plate it means it's not yours handisandapedza kutaura wapedza izunde izwa pazasi apo pane munda uri apo pazasi apo idemo plot ukakwira kumusoroko kune munda wariko kune demo plot ukabira kumhiri kwesoko kune mademo plots everywhere ende mademo plots yo the person ari in charge yemademo plots ndisabhuku ndiye the owner wechi saka iwewe pawataura futi iwe kuti idemo plot handiti ipapo zvabva zvatotaura nyaya yese yabva yatochinja mambo wari kuti iwo baba vachitaurira wari kuti wapedza kuita demo yekofi sabhuku akanga aripo akapa munda iwoyo kuna sekuru kuti chishandisa hako munda wawako sekuru wacho iyeyo ka ndiye sekuru baba awa wari kuramba zvekuti munda unobvira wapiwa wakapiwa Allen ndiyo sekuru wacho saka iwo sabhuku wotaura akakupa sekuru wako ndiyo kuti nditaurire sabhuku wacho ndeupi anofanira kunge asiri the same sabhuku because wana awa ndo wana wasabhuku akabva akapa munda kuna Allen saka haingazoti anopa munda kuna muzukuru wake Allen wokupa futi iwewe munda same chi pandingada kunzwisa ndepekuti Allen paakapiwa nepakapiwa sekuru gore rakapiwa sekuru tiri kutaura kuti makore ekare then hatizivi kuti Allen akapiwa gore ripi ndopatingada kuti because iwewe na Allen ka hazvitoshamisi kuti iwewe na Allen ka iwe nemakore mangani 48 Allen anokwanisa kunge atori mukuru kwauri handisi kuramba asi ndiri kuti izwazveuzwairemedzi zacho kwandiri kuenda kuti Allen atori mukuru kwauri ndizvozvo handisi kuramba ipapo handiti saka kana Allen atori mukuru kwauri it means kuti Allen ane zvaanoziva more than iwewe saka iwewe you cannot come here and defend ndosati uda baba wako yakuchida baba wani wako iwewe because zvimwe zvatada kubvunza panapa hauchazvizivi because Allen was born before you saka zvinhu zvinozikana naAllen iwo hauzvizivi saka mibvunzo imwe yatikupindura panapa ka urungopindura uchishandisa brain asi usishandisa the actual facts ari paground chimwe chakunetsa futi vanhu ivavavo vakunetsa kuda kunyepera vanhu vakafa kuti vakandipa yanetsa nyaya iyoyo ndakamirira baba zvosataura isusu tatatongoupa chi pawanga wataura nyaya kuti baba zvamushe ndo patata kuti chi takupa mukana kuti chitaura but in other ways pawangoti ndakamirira baba kana ari mupenyu asiri incapacitated zvokuti haakwanisi kufamba kana chi ndo pataikubvumidzwa kuti haakwanisi asi kana baba atokwanisa kufamba angobatwa wake neflu this time anofanira kuuya kuzvipindura mubvunzo yake because basa iripo nyaya iripo ndekuti it's your father's word against word rewasikana hazvishamisi kuti baba wako newasikana isame age pamwe utoita mudiki
Andingaona pane nyaya yacho. Wanotaura kuti history kwawo Sabhuku akapa muzukuru wake Allen. Iwe uri baba wako ari ndakapiwa naSabhuku. Ndoda kuti ziwe Sabhuku akakupa iwe. Ndiye angari before sekuru wa Allen here. Kana kuti ndi sekuru wa Allen. Tochiziva kuti sei sekuru wa Allen akapa muzukuru wake aibva apa futi iwe. Pane anofanira kunge ine paper rinoratidza kuti ndiye akapiwa chiro. Iwe what have you to show us kuti land yako? Besides mashoko ako, chimwe chawinacho iwewe. Chinoratidza kuti land ndiye yako wakapiwa chii? Une here witness? Mbanze? Anokusapota? Ipapo panonetsa kana usina mbowo, usina written document, it becomes a problem. Pamwe maboko the reason why atuma iwewe asina kuuya waenda kohwanda because nyaya yakaruziya rungomirira outcome yekuti iwe unoti gone kutaura kana kuti une nharo kumhuri ukazi chienda ndopedze baba mira ndiende kana ndiwo akumbira baba kuti ngaindiende ndoipedze. Right, saka iyi nyaya for now bambo nyaya inoda baba wako nemapepa kana musina mapepa kana anything anditi it means kuti land ndiye Allen. Enda uinazo musoro mako izvotaura baba wako kuti hazina mambo kana musina anything to show kuti land ndiye Allen. Titesa nditi asi kana muine chekuya nacho musi wa7 muya nezvinhu izvozvo handizo. Asi kana land iyi iri yekunzi ndeye michato nechii handiti tinenge tichida tsamba idzodzo dzekuti pakaiswa muchato wakati munhu akapiwa plot number yakati zviriko marecords kwaDC ariko. Saka tichatombovhunzwa wafuti kuti tione kuti pane here wekudzinza kwenyu akambopiwa munda nemuchato kuti wakachata here kana kumba kwenyu kana kuti hawadi michato. Tinozviona ipo papo. Saka iyi chienda plus chimwe chiripo futika chinoti zviro zvenyu zviremeka itsamba iyi yaSabhuku. SaBhuku ataura kuti land yenyu handiyo yamuri kutaura bai mimi. Yenyu ndiye iri opposite. Rimwe side romauclaima iri handiri yenyu. Saka ine court of law ichichi chinokubata. Because ukazoenda kusection 26 Traditional Leaders Act inoti chii? It is the duty of the village head to receive and accept new applications for land in his area. So vazomupa simba rekuti ndiye anoziva kuti uyu akapa apa, akapa uyu apa, uyu akapa uyu apa. Saka tsamba iyi ndichengetero shamwari inozoshanda in the very kuti wafunga kuenda mberi because ina handii ndakakupa land urapo. Right, enda yenyu asi enda uruziva kuti land ndiye Allen unless proved otherwise. Land ndiye Allen.